Tinokuchingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamama kamirira. Vhiki nevhiki tinouya kwamuri nenyaya dzakasiyana siyana, tinodzikokota tichidzitora. Zvimwe zvishuwo zvenyu, dzimwe makazviverenga, zvimwe munongodawo kuziva kuti zvinofambiswa sei. Nhasi tino nyaya inopisa pisa, asi tasarudza dare diki nebwoni. Tinoda kumbotarisa nyaya yatiri kufunga kuti inongoshikita semoto wopasi, yaparadza muri, yaparadza mabasa, yaparadza nyika, yaparadza makereke. Regai ndirege kutaura zvakawanda. Nyaya yedu nhasi ndeyekuti ko muganho unodarikwa sei, yatingati pachirungu overstepping, kupfuurira, kuenderera. Regai ndipe vana baba vari pano mukana yekuti vazvisume kwatiri nekuti vanobata sei, vabvepi. Ndotanga nemukwasha wechidiki. Vakadi zvenyu vatariri, zita rangu ndinonzi Munyoro Kudakwasha Ignatius, ndinoshanda segweta ndiri kuWomen and Law in Southern Africa WILSA. Tinokutendai nokunge muri pano. Makadi vatereri pamwe chete namai Dr. Chisamba. Ini zita rangu ndinonzi Madenyika Makadzawanda Mangwiro Makwenjere. Ndiri pamudya ndigere ndaishanda ndichishandira hurumende dzematunhu muguta reHarare. Ndizvozvo panoita sachipangamazano zvakare, ndosaka muchiona apo neapo tichiti ngatikombei churu pamwe chete tione kuti zvinofamba sei. Tadaidza zvakare vemutemo, nekuti hakuna chisina mutemo. Kunyange kumba kune mitemo, kumitambo kune mutemo. Nyaya iri pano ndoda kutanga newe Kuda. Nyaya iri pano ndeyekuti vanhu dzimwe nguva vanopfuuridza pavanofanira kugumira. Hapana pasina chikero, hapana pasina chikero chazvo. Ndosaka muchiona vanhu vachikahadzika kuti angataure kudaro kuna baba, angataure kudaro kune kamwana kadiki kakadai, angaite zvakadai. Asi kazhinji vanhu vedu vanopfuuridza. Chii mukuona kwako nemukufunga chinoita kuti munhu apfuuridze muganho? Kusaziva here? Ihasha here? Kushaya ruzivo here? Kana unhu? Iwe unoiona sei? Ndinotenda mai Chisamba. Nyaya iyi inorema. Panzvimbo yega yega, kungave kuchechi, kubasa, kune mitemo yeko. Saka ndichatanga ndichibata nebumbiro remutemo, since uriwo mutemo mukuru wenyika. Pane inonzi pachirungu right to privacy, yekuti hapana kana ani nani zvake anotenderwa nemutemo kuti apinde mukugara kwaunenge kuchiita ani nani zvake. Kumabasa tinoona kune anozoiswa mapolisi akaita semagender policy, akaita semachild protection policies, zvekuti ani nani pese pani haatenderwi kunge achipinda pane kuita kunenge kuchiita munhu, kana mabasa anenge achiitwa neumwe munhu, kana kufamba kunenge kuchiita munhu. Asi sekuona kwangu, vamwewo vanhu vanenge vanozviitisa mitemo iyi, vanenge vachiziva kuti iripo, kasi kuzviitisa kwozoitawo vamwe vanoita overstep nekusaziva. Ndizvozvo gweta redu riri kutaura mashoko makukutu chaizvo, kuti kune vamwe vanongozviitisa, vatojaira zvekuti kunyange parufu, kunyange chi, munenge makutonzwa vanhu kuti uyu ndibvonyongo uyu, dai anga ari pano nhasi zvanzai. Kune vamwe vanozikanirwa izvozvo. Iwewe mutariri uri kutandadzana nesu, unozikanirwa chii? Nekuti kune vamwe vanotongofungwa chete kana paita hondo, kuti dai pari kutukwa apa, iye ndiye anogona kutuka. Apa pari kurwiwa apa, ndiye anogona kuita izvi. Apa pari kunyimwa apa, ndiye. Iwe unozikanwa kuti unoita zvipi. Isi tiri kutaura nenyaya yekuenderera, yekubharukira kusvika kwausingabvunze. Gweta rataura kuti mutemo wenyika, mutemo weupenyu unopa munhu nemunhu kanzvimbo kake kekuita zvaanoda, zvakavandika, asingakanganiswe, asingakanganise vamwe. Tomboya kwamurisa maita. Tinotenda. Vamwe vanoenderera vachipfuuridza muganho nokuda kwamanyawi, kuonererwa, hanzi handinzarwo. Vobva vakanganwa kuti zvinonzi gudo guru petamuswe, vadiki vakokudza. Tinoona kuti vamwe vanhu kana pane munhu ane chinhu chake, chavanoziva ndichake, asi ivo vanoda kudya zvavapfupi nokureba. Vanoshandisa masimba avo nezvigaro zvavo vachizviita vana bvanyangu. Tingape mufananidzo
wokuti kana tiri pabasa tinoziva kuti mushandi woga woga ane kodzero dzake, ane nguva yake yokuzorora, ane nguva yake yokudya. Asi unoona panosvika mumwe mukuru, ivo vezvigarava, munhu akazorora kana kuti ari kudya, obva amutuma zvisiri zvokukumbira asi zvokuratidza kuti ndine simba. Izvi zvinonyanya kuitika kana paita vaeni kuda kuonererwa kuti ndini ndinotonga. Mashoko echokwadi ari kutaurwa kunzi iko kanyaya kekuda kuti uonererwe aka dzimwe nguva kanoita kuti tidarike mugano. Isusu tinozviziva tichiri vana vechikoro kare, yainzi ndionekwe kai. Taiona vasikana tsikombi dzichinanaira kwazvo nendionekwe, kana zvikomana zvichida kuita ndionekwe. Asi dzimwe nguva ndionekwe iyi inozoita kuti upinde pakaomarara, usangane nemutemo, usangane nevanhu. Tinoziva kuti zvamataura izvozvi vamagwenjere kuti kana tichida rubetsero, kana tida kuremekedzana kwakakurisisa, munhu wese sezvambotaurwa negweta redu kuti anofanira kuremekedzwa. Sei zvichikosha kuti munhu wese aremekedzeke? Ndikuya kwauri kuda. Sei zvakangokosha? Zvakakosha pakuti pachirungu pane yatinoti mutual respect. Inini semunhu mukuru ane masimba andinawo, ndakatadza kuremekedzwa chanana oro pwere yandinogara nayo mumba, munhu iye achange ane chigumbu neni zvekuti pakupera kwezuva munhu iye tinoona achitadza kuzondiremekedza in return. Ndizvozvo chaizvo, nokuti hanzi unoita mutengano wogudo kuti mharapara ndikwenye ndigokukwenyawo, handiti? Saka tiri kuti isusu sevanhu vanodzidzisa mhuri dzedu, tiri kuya kwamuri tinoziva kuti kune vabereki, kune vatariri vemhuri. Mukatadza kuremekedza vana ava, mangwana havazviremekedze ivo, havaremekedze vamwe vanhu venharaunda. Nekuti kana uchida kuremekedzwa unototanga iwe wazviremekedza pachako, kuti vamwe vanhu vagozoona. Mhuri hadzichapeteka, mhuri hadzichanzwisisika, nekuti nyaya iyoyi yokudarika mugano iri kuenderera mberi. Imi madiwa tariri, pamuri kufunga pari kunyanyodarikwa mugano ndepapi? Nekuti iye zvino izvi mukatarira mazuva mamwe akambopfuura aya, nyika yanga isina kugadzikana zvakanaka. Taitoona vana mai vachiba muzvitoro, vachibatsirana kutakura zvabiwa nevana. Idzidziso yerudzi nai, kuti amai vakabata zitroli vaba muchitoro, kamwana kane makore masere kana kuti matanhatu kari kunzitakura zvinhu zvataba. Zvinodzidzisei? Zvinoenda kupi? Asi idzo nyaya dzekudarika mugano idzi inyaya here nhai kuda dzekuti munhu angamiswe pamberi pedzimhosva, kana kuti inyaya dzinongotaurika kungoti musazodaro, musazodaro? Ndinotenda nyaya dzekudarika mugano idzi ndinovimba kuti dzine zvidanho zvakasiyana siyana. Semuenzaniso wamabva kupa wevanhu vatakaona vachitora zvinhu muzvitoro vachimhanya, iyo pamutemo inonzi criminal offense. Unenge watopara mhosva kunyika, unofanirwa kuwanikwa uchiendeswa pamberi pematare ende uchiwana mukana wekuzvimiririrawo. Kasi kana wakadarikawo mugano, evidence yakaiswa pamberi pedare zvinoenderana nezvinodiwa nemutemo, unowanikwa uchibatwa nemhosva woenda kujeri. Tozoona futi kuti pane chimwe chidanho chevanhu vaya vane rudyire, wekuti baba vafa mai vasiwa nezvinhu. Toona rudyire kuti ruri kushanda futi overstepping, pakudarika mugano, kuti ana baba munini, ana sekuru naana tete vasina chavakashanda vanenge vakuda kunanavira kutora ziya rakashandwa neumwe munhu. Iyo imhosva futi inokwanisa kuenda kumatare, inonzi property grabbing. Ndizvozvo, regai tizoenderera mberi nenyaya iyo yauri kutaura kuda. Wasumudza nyaya yakanaka, nekuti vakawanda vari kudarika mugano. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.